nekuti tinomunamata tinopirisa zvipiriso kwavanhu. Hanzi Zerubhabheri vanozviziva kuti vanhu ava vanoita sevanobatsira but havasina kubatsira, vanoita sevada kundiyanura but vane. Hallelujah somebody. Hanzi Zerubhabheri anoramba akati aiwa, basa iri ndakatipiwa naMwari, basa iri ndakadzina Mwari uindiite. Apa ndipo ndakapiwa kuti ndibate. Be careful of people that come and say they want to help, to do what God is assigned you to do. Hallelujah somebody. When God assigns you to do something, know that He's backing you up. Mwari vakakupa basa, Mwari vakakupa chinhu, Mwari vakakuropafadza. Hazvidi umwe munhu anouya kuzowedzera, hazvidi umwe munhu anouya kuzobatsira. Chakapiwa naMwari chakakwana, iwe watumwa naMwari wakakwana. Tine vanhu vanokutsvaga backup ndibatsirewo, wewe undisapotiwo pabasa ayewo. Kana wadaniwa naMwari zvawadawo, ndiwe wadaniwa naMwari nekuti Mwari vanoziva kuti vakakupa zvekuti basa ravo rienderere mberi. I don't care uri kamwana kadoko, I don't care hauna kudzidza, I don't care uri munhu wechidzimai, I don't care hauna chauinacho, asi kana Mwari akataura kuti ndiwe wadakadana, ndiwe wakadanwa naMwari. Am I talking to somebody? Usaregedze vanhu vachikutarisira pasi, usaregedze vanhu vachikuvhiriza. Kana Mwari vakakudana vane chinangwa neupenyu hwako, shati say yes. Shati say yes. God has a purpose for you, somebody today. God has a purpose for you this year. Mwari hakusvitsi gore rino kusvika parani asina chinangwa newe. Gore rino risati rapera. I prophesy to somebody. Chinangwa chaMwari ngachizadziswe pamusoro peupenyu hwako. Havana kundinzwa vanhu vemunyamasheke tati gore rino risati rapera. Zvakataurwa naMwari pamusoro peupenyu hwako ngachizadziswe. Wakaipa achida asikade. Tinoita naro masewanashe. I don't care where you are. I don't care havisati zvasvika. I don't care hausati wakwana. I don't care pane zvakachashota. I don't care hapana zvati zvaitika. I don't care hapana masaiti tauya kuzoita naro kuti chakataurwa naMwari pamusoro peupenyu hwemumwe munhu ngachioneke Satani achida asikadi. That devil is a bastard. I declare and declare every prophetic announcement, every declaration, every word that God has spoken over your life. Zinoitika wakaipa achida asikadi. Tinoita naro nezita raJesu kuti chakarebwa naMwari pamusoro peupenyu hwako ngachioneke gore rino risati rapera. Chakaprofitwa pamusoro pemhuri yako ngachibatike gore rino risati rapera. Shout it, say fire. Shout it, say fire. Sometimes kana kachiKristu kachitina kudenga kuzwirwa tsitsi. Ndibatsireiwo handina chandinacho. Munoziva nyaya yangu yakatanga 1974 yakazosvika 82, 93. Kana 1999 vanhu vaMwari ndibatsireiwo pakunamata. I want you to know kuti kana wakatendeuka, kana uina Jesu Kristu, don't allow anyone to feel sorry for you. I don't care you are sick, I don't care you are broken. My God is on my side. Ndinofana murume anonzi Jobu akagara mumadota akasara zvironda achizvikwenya vana vakafa, mhuri dzakarasika, mudzimai ari kumushora, shamwari dziri kumutarisira pasi. Anoti ndinoziva mudzikinuri wangu. Nemusi wekupedzisira anosimuka. Ende munyama ino kwete mudenga ivo izvozvi. Ndisati ndafa ndichaona kunaka kwaMwari. Ndisati ndachembera ndichaona kunaka kwaMwari. Ndoda kuti risati rapera ndichaona kunaka kwaMwari. Satani achiti atsakadza Jobu, achiti ndatora vana, achiti ndatora zvifuyo, achiti ndapesanisa nemudzimai, ndapesanisa neshamwari. But Jobu anoti ndinoziva mudzikiro wangu anorarama. Nemusi wechipedzisiro. Sometimes you have to break
to the devil, kutandina mare munasini nosia, musikiro wako anurara, jaku wasiwasini nosia, musikiro wako anurara, asakuswa tukasini nosia, musikiro wako anurara, emusoko pesisina, tichaona kusimuka kwake, koridori satirapera, tichaona kubata kwake, sisati zaendelea, mariwangu wakisimuka. God did not disappoint Job, and he was given double for his trouble. I am here to tell somebody, you might be sick, but God will not disappoint. I am here to tell somebody, you might be broke, but God will not disappoint. I am here to declare value of life. We might be few, but God will not disappoint. I am here to announce to somebody, can I have somebody shout and say yes? Can I have somebody shout and say yes? I can understand what say. Do you know INT'L? Unless somebody. Pawakaona kuti vabata. Because vaida kuya vachibatsira iyo vachiporoka. Vatakanamba kadaiwa imuka rekuri. Pavakaona kuti vabata. Dhiri rava kuvhuma. Vanoita direct. Unless somebody. Unoziya Satan nokwaataka in two ways. Unokutembuta. Unokuva uposa. Kana uchitembutwa hautembetwi nechakashaya kuti kune zvakanaka. Chinja chingwa, chinja matombo aite chingwa. Kutembuta. Akaona kuti akutadza anouya direct live one. Unless somebody. Tine makristu akawanda akatendeuka. But zvinazva kumira zvakanaka. Zvinazviswedeka. Sometimes unofana kuziva kuti the devil has failed to tempt you. Now he is attacking you direct. Kana Satan achuya direct zvinhu zvinominyama. Kana Satan auya direct zvinhu zvinotadza kumira zvakanaka. Kana Satan akauya direct zvinhu hazvisingatoke. But usanetsekana. It's because pane level ravakunda. Dzahasha dzakungoratidzwa. But kana wakasima, you are going to overcome him. At that level, am I talking to somebody? Samba kuna mambo zvikati mambo vana musika zvavana kuvaka futi tarirai vamise ati vanoenda nesamba kuna mambo wangaripo asiri Cyrus mambo anodzorera tsamba akati mirai basa ati vanouya nevarudohondo akati tine tsamba yamambo inokumisa basa hauchashandi karakumba ekuti tataura namambo zvikanzi iwe usashanda ati vachidaro ati vane vanomutsa muprofita anonzi Zakaraya zvikanzi enda unomutaurira Zerubhabheri kuti it's not by might nor by power but by my spirit says the Lord. Vanogona vaine tsamba yemambo asina kupa shoko remega, vanogona vaine vanhu vepanyama asina kupa mweya wangu. It doesn't matter who is opposing you in the physical, just as God is on your side, everything is over. Until Paulo, I am convinced that nothing can be able to separate us from the love of God. Not even angels, not even powers, not even principalities, not even death. Kanadina Mwari, hakuna chinodikunda. Kanadina Mwari, hakuna chinodikurira. Baba vachizvidzwa kutanga Mwari anenge kunyange vachiya kuzotaura kuti rekedza zvauri kuita. Mwari vari kutaura kuti enderera mberi nekuti hausi kuzokunda nesimba rako, hausi kuzokunda nekurwisa kwako, but uri kuzokunda nemweya washe. Ndatuma madekwana anhasi kuti ndiparidzirwe munhu mukati mebairo. Pane vari kutaura kuti hausi kuzosimuka, pane vari kutaura kuti hausi kuzoenderera mberi, pane vari kuita naro kuti rekedza, pane vari kuita naro kukumisa. But I'm here to declare, and I'm here to declare to somebody that
vakusimudzire. Pese pawaiziviswa ndinotaura shoko raMwari, Mwari ngavakuendese mberi. Pese pawairambidzwa ndinotaura shoko raMwari, Mwari vachakusimudzira, Mwari vachakubatsira, Mwari vachakubata neruoko rwavo, Mwari vachakuperekedza. That devil is a bastard. The Lord is on your side. That devil is a bastard. Uchasimuka uchaendera mberi. Shout it, say fire. Hallelujah, somebody. That's what I'm going to do. Anaendelea mbele. Lazima mbele. Ndio akaisa foundation. It means ndio unafanya kuipenzisa. Nikutumeleka Bible kuna Philippians chapter 1 verse 6. Inoti Mwari Chavatanga. Vakatendeka kupedzisa. Kana Mwari vakangotanga. Ndopera basi. Zvikangotanga chete. Chikangotanga chete. Chatopera. Nekuti chikatanga naMwari. Anaisiya kana ndinonasa Mwari vanenharo naro. Anasiisa kanaro. Zvakatanga vanopedzisa. Anogara kuna Isaiah chapter 55 verse 10 and 11. Zvikati sezvakaita mvura inodzika pasi ichinaya kuti itungira zvinhu kuti zvipe chingwa kune vanotya nembeu kune vanotyana, ndozvichaita shoko rangu. Haridzoki rakadaro, bati richaita izvo ndarituma. Kana Mwari vakangotaura chete haana kunetsa. Ati kana Mwari vakangotaura chete, that is enough. Do I have somebody who is getting a word that God is saying on the soko la Mwari wakatakura, on the chiprofita chendenga chawakabata, on the declaration, on the decree yendenga ipansura open wako. I am here to speak to somebody and to tell you that kana Mwari wakagotaura, that is enough. It will come to pass. Whatever God says is going to bring to pass. Hallelujah. Zimbabwe ndio wakaisa Newe foundation. Maoko wako ndio wakaisa Newe, ndio wakaisa foundation. And I'm here to assure you kuti maoko wako ndio achapedzisa. Kwete umwe iwewe wakatanga ndio uchapedzisa. Kwete umwe iwewe wakasimudzira ndio uchaendeswa mberi. Kwete umwe iwewe wakabatwa nedenda ndio uchaitirwa nyasha. Iwe wakatanga ndio uchapedzisa. Aziende paunozoisa ndomure kupedzisira. Vanhu vachiriona vachakavachikanidza kuti nyasha, nyasha parire. Kwete iwe kuti ndio uchakanidzira kuti Mwari vandiitira nyasha. Ati vanhu vanonga vachiona vavachataura kuti iwe idzi nyasha idzi, idzi nyasha idzi. Am I here? Am I talking to somebody in this place? Gorero risati rapera aya. Vanhu vachapupura. Vanhu vachadaunareka kuti idzi nyasha idzi, idzi nyasha idzi. Vane zvauchati vaneneka. Vanhu vanotaura vega. There are two levels of testimony. The first level of testimony is standing before people and saying, listen, hallelujah. The second level of testimony is what we will receive. Kuti Mwari wakatidaiwa zvavakaitirwa naMwari zvakasvika mberi, kuti kune vanhu vakafamba vakasvika pagungwa dzvuku rikavhurika rega, vakafamba pakaoma. Kune vanhu vanoti vakarova dombo rainobuda. Kune vanhu vanoti vachifamba chingwa chinodonha kubva kudenga. Vanhu vanotaura nezvaIsraeri zvekuti vanhu vanoguma vakutya kuti Israeri wakaoma nekuti Mwari wake haana kumira zvakanaka. Am I here talking to somebody?
Daniel anosungwa nekunamata Mwari, anodonhedzwa mugomba reshumba. Haleluya. Anodonhedzwa mugomba reshumba. Hanzi Mwari vanomuzikinura, mutumwa anouya anovhara shumba mwoyo. Makuseni mambo vanosvika zvikati Daniel, Mwari wainamata uye akuponesai. Zvikati mambo, raramai nekusingaperi. Kutonzwa ndichitaura kudai zvakamira zvakanaka. Kungotswa inzwi rangu zisina kundachengetedzwa. Hanzi mambo achingotswa Daniel akapindura akasimuka. Hanzi anonyora tsamba, anotumira kumakurukota ese kumativi mana eumambo hwake. Zvikanzi kubva nhasi Mwari waDaniel ndiye Mwari anorarama, ndiye watofana kunamata. Panofana kunzi Mwari waDaniel ndiye Mwari anorarama, ndiye Mwari anonamatwa. Nekuda kwezvaitwa nedenga pamusoro peupenyu hwako, Mwari waJoni ndiye Mwari anonamatwa. Mwari waElisa ndiye Mwari wedenga, nekuti pane zvataona pamusoro peupenyu hwake. Am I talking to somebody? May God give you a testimony. May God give you grace. May God give you a divine intervention. Yekuti vanhu vanotupura kuti taona zvaitwa naMwari pamusoro peupenyu hwake. Shout this a fire. Shout this a fire. Hanzi taura kune gomba kuti ndiwe ani pamberi paZerubhabheri uchaita sedongo, ndiwe ani pamberi paZerubhabheri uchaparara. It doesn't matter the obstacle that comes against your life, as long as God is on your side, as long as grace is working for you. No matter what is against you, grace is going to speak on your behalf. No matter what is against your life, grace is going to speak on your behalf. No matter what is against your finances, grace is about to speak on your behalf. Grace is unmerited favor. Grace is the touch of God over your life. Grace is the kiss of divinity over your life. Grace is the intervention of God without human appeal. Grace is the intervention of divinity on behalf of humanity. Shout and say yes. Hallelujah. Nyasha dzekusimudzwa dzekuendeswa mberi, nyasha dzekuti zvinhu zvendenga zvinooneka pamusoro peupenyu hwako, nyasha dzekuti ruoko rwaMwari runooneka pamusoro peupenyu hwako. Shout and say yes. Hallelujah. Zerubhabheri anoshandiswa naMwari. Zerubhabheri anowaka temberi. Hanzi vanhu vakaiona vakashuva. Pane madhara makuru anga achiziva temberi yaSoromoni. Temberi yaSoromoni yanga yakavakwa negoridhe. Temberi yaSoromoni yanga yakavakwa nemasidha of Lebanon inodhura. Temberi yaSoromoni yanga yakakura. Hanzi vanhu vachiona temberi yaZerubhabheri, madhara anochema achiti zvatakaona naSoromoni nezvatavakirwa naZerubhabheri kusiyana kwazvo. ZvaSoromoni zvanga zvine kubwinya, zvaSoromoni zvanga zviri zvemhando yepamusoro, zvaSoromoni zvaidhura. ZvaZerubhabheri zvikadzaka. Hanzi vanochema madhara. Hanzi madhara achichema, Mwari vanosimudza Hagari. Zvikanzi taurira madhara anochema kuti the glory of the latter house shall be greater than the former. Hanzi naMwari ndichaisi yamakazvidza iyoyo nekuti haina kuiswa goridhe, yamakazvidza nekuti haina kuiswa mapuranga anodhura, ndichaisimudzira kuti ive nekubwinya kunodarika kweSoromoni. Am I talking to somebody? Vanogona vachikushora, vanogona vachikutarisira pasi, vanogona vachishora zvaunoita nezvaunobata. But I'm here to decree and to declare that God is about to promote your work. God is about to promote your business. God is about to promote your life. Kuti zvinoshora navanhu Mwari vanesika yekusimudza zvinozvizwa. Mwari vanesika
to somebody. Maria just sing with the moon was not Maria just sing with the moon was not good. I don't care if you are not qualified. I don't care if you are not worthy. But because of grace. I said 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 because of grace. God is going to elevate somebody. I said because of grace. God is going to lift up somebody. I don't care you're not fit. I don't care you're not worthy. I don't care you're not kufania. Asimani wachakusimuza. Asimani wachakuyemesabe. Asimani wachakuzikino. Asimani wachakatinza kubata kwao. Parasoro kuupeni wako. Unabona umeshoe kwa kumuri kwako. Mane wachakusimuza. Wakapasimana kutarifia. Mane wachakuitiranyasha. Wakapasimana kuonao. But by grace. But by grace. But by grace. Ushashika kwa wakati ya usiku. Ushashika kwa wanofanya kwa wanotaka kushika. Ushapata za usika kwa kupata nesima lako. Ushaenda kwa usika kwa kusika nesima lako. Ushaita za usika kwa kuita uliweka. Nekuna kunyasha. Shout it, say grace. Shout it, say grace. Shout it. Kutinasha. Achukua mshika mbele ingotaka kutinasha. But nanga zvakadai Ishe Jesu wakazviratidza wokwandiri kunga mwana azvarwa nguva isati yakwana zvisingafanirwe kuitika asi nekuda kwenyasha kunyange dai tambudza vatendi but nekuda kwenyasha Mwari vakazviratidza nekwandiri ende tarisai ini ndaakutoshanda kuvadarika kwete ini asi nyasha dzaMwari dziri pandiri. Ukadzwa munhu anovhura muromo wekuti ndinoshanda kudarika papita munhu wototi inini ndashandiswa naMwari kudarika besa. Peter vaiti achifamba mumvuri wake waiporesa ari wani. Peter wakanzi naJesu, unondida here chengeta makwai, unondida here fidha makwai angu. Peter wakasirwa makwai aishe, but pane murume unouya achiti inini ndashanda. Ushuri wake akamboona Jesu paakamuka, akamboona pagomo achiti paGreat Commission rekuti endai munotendese vanhu vese vaite vadzidzi vangu. Patinotsvaga muapostora ngatitsvage munhu ane zvimwe qualifications zvanotaura. Haleluya. Vanzi pamwe vanombairi Mekes naJustus vanzi varume vaizivikana kunzi vakafamba naJesu. Jesu paakafa vanga varipo, paakamuka vanga varipo, Jesu paakatorwa achienda kudenga vanga varipo. Vanzi vanokanikirana, vanovhoterana, vanoseredza Mathias naMatthias vobva aita kuvapostori vechitoro because of qualifications. But vachivhotera Matthias because of qualifications, Jesu kuda achipenyera murume anonzi Saul
Not because of qualifications, but because of grace. Listen, because there are sometimes because one goes on, sometimes because we sign, sometimes because we know what you sometimes because we work all night. Unikamweka ka spoiledness kawina kusukuti because ni ndida saka zvinofana kuti zvindida because ni ndonamata saka ndinofana kuti mari vanofana kundizwa nekuti ni ndinobhadhara chigumi changu saka kana zvinhu zvikandishatira zvinofana ayo but pane murume unoziva kuti ndandina kukodzera. Listen. Sometimes it's your qualification that is disqualifying you from the grace of God. Sometimes it is your qualification that disqualifies you from the grace of God. Jesu anopa dzidziso zvikati pane vanhu vaivhi vakamira mutemberi yaMwari vachinamata, muFarisi nemutax collector, mutadzi vaitozikana kuti vaitora mari. Hanzi vachinamata, muFarisi anonamata kwanzi Mwari ndinokutendai nekuti ini ndinopa chegumi, ndinotsanya kairi pavhiki, ndinokutendai Mwari nekuti ini ndakasiyana neuyu mutadzi uyu uri pasaiti pangu. Hanzi mutadzi haagoni kusimudza chiso chake, anonamata akati Mwari ndinzwirei nyasha, ini ndiri mutadzi. Jesu vanotaura kwanzi munofunga kuti pakati pavo vaviri ndeupi wakaita manje, ndeupi wakadzwirwa. Akaenda kuna Mwari achiti ini ndinotsanya, ini ndinopa chegumi changu, kunyange tunhu tudoko ndinotanga, ini handina chitema chandinoita, ini ndinogona. Neakaenda kuna Mwari achiti handina kufanira, handina kukodzera, ndiitirei. Listen. Sometimes because of your title, because people call you apostle, you think you are qualified. Because people call you bishop, because people call you pastor, because people call you elder, you think that qualifies you for grace. It doesn't. Sometimes, so I want to come those qualifications. You need that 50 vechinamata. You need the way intercession. You need to fire. Can this up? Sometimes your qualifications are what disqualifies you from the grace of God to be evident in your life. Listen. It's a benefit. Vasikazive kuti zviri kutova reutsa pamberi paMwari. Haleluya. Muapostora Paulo anodaro tikadzimira ndibhoste pane zvandinoitirwa naMwari. Ndinoziva murume 14 years ago akabatwa muchadenga. Umwe murume akataurirwa akaziviswa zvinhu zvisingakodzeri ngatichitaura pano pasi. Haleluya. Basi nekuda kwemurume wavo ndichagadzi, asi nekuda kwaMwari gadzi zvikati asi kuti ndisazvitutumadza nekuda kwekuwanzirwa revelation kwandakaitirwa naMwari, ndakapigwa munzwa munyama nhume yaSatani kuti itirore. Haleluya. Ndakapigwa munzwa munyama nhume yaSatani kuti itirore, kuti ndisazvitutumadze. Because of the abundance of revelation. Sometimes because of your prayer life, you exalt yourself. Sometimes because you can preach, you exalt yourself. Sometimes because you can pray for 2 or 3 hours, you exalt yourself. Sometimes because you give your time, you exalt yourself. Sometimes because you exalt yourself. The moment you exalt yourself, God humbles you.
Listen to me. But the moment you humble yourself, God exalts you. So I can matter 3 times. Kuti Mwari beside moto, Mwari beside moto, Mwari beside moto. Asi ndakapuwa mito kuti ndikazokadaro. Nekuti nyasha dzangu dzakakuringana. Nekuti simba rangu richaratidzwa pautenga wangu. Alesema nemunzwa wainawo kudaro zvinhu zvichaitika mberi. Because Paulo haisi simba rangu, hakusi kugona kwako, inyasha dzangu. Alesema, let us stand. I know you have experienced. I know this is I know this is I know wale makora akawanda uchiridzwa soko ndozviziva. I know nenguva yakareba uchiita zvinhu zvamandozviziva. But masikatianas, I want you to cast away every qualification that you think you have before God. I know but I want you to know that nothing qualifies you before God. Not your title. Nothing qualifies you before God. Nothing qualifies you before His throne of grace. Unless somebody put in your chest to work. Mvura yangu hizi ndikada kuti ndiinaje because kune imwe iri mukudhara ndinokudurwa ishuri pamwe ndinonga ndichida kuisa juice rangu but because makadzara mvura ndikangodurura pamwe yabva yakwana. But kana kusina chiro, there is capacity for me to put more juice. Sometimes what you think you have, sometimes what you think you can do, sometimes what you think you are able to do, sometimes kama level unaona utunako, sometimes kama position unaona utunako, don't kanoti kana mali wako unanyasha, sio duru matisho. Nekuti unaweza wina aso. Nekuti unaweza unamkona. Nekuti unaweza wakaita. The more you humble yourself,
humble yourself before God, the more grace you receive. I know you think you can pray. I know you think you have the vocabulary to pray. I know you can go for hours in prayer. But I want you to lift up your hands. And I want you to humble yourself before God. Mara ninachani nacho. Mara ninachani no kunaka na musipo. Mara ninachani no itaka na musina kutawa. Kana musina kufanya nesu. Musisa no ramashatatina. Continue. Kuma demoni no bosta. Bosta. I am power, I am authority. Kuna Satan no bosta. I am above, cannot be. Kuna Mwari cannot be in peace. Hadi kuni bali wao ndika wanatoka kutoka. Wanikuwa batuka zimtswele. Vanopfuka vanodzikisa korona dzavanobva pazvigaro zvavo vakuti vaibiri kwanaa nekuti ndo vakafanira kune vakatogadzwa pazvigaro naMwari izvozvo but vanozviziva kuti compared to him we are not worthy. The more you humble yourself, the more grace is going to come in your life. The more you unozvininipisa, the more grace appears. I know unetwa unoziva, I know unetwa unogona, I know unetwa unoita. Asina kuti utendere kuti Mwari wambokupanyasha. Nokudurire experience yako pamberi paMwari. Nokudurire kugona kwako pamberi paMwari. Nokudurire kuziva kwako pamberi paMwari. Nokudurire advantage yako pamberi paMwari. Nokudurire everything that you are in your position. I want you to pour it before God. I want you to allow Him to fill you up with His grace. Lift up your hands. I want you to bow down. As you are bowing down,